mabhurugwa aya anotora pawaya here kana munhu? Inini rangu kumubvunza kwendakaita inini wakati azi ndakatora rakandani komugadheni. Makarisiyawo kwei? Kugadheni ndiko kwatinogezera. Ndiko makarisiyawo here. Handichazivi nekuti ndakazongoshamisika ndakurona rakumba kwake. Handisi kuziva kuti ndakarisiya here. Endakatoshaya yacho iri ndore ndakaona asi ndori nemamwe mabhurugwa angu anotosvika kuma6 endakashaya. Pendakazoone iri manje kuti iri ibhurugwa rangu ndobva ndachienda kuchosecha manje mumba. Kokona mabhurugwa angu hamuna anotosvika kuma6 mabhurugwa angu endakashaya. Matorero ake handina kuaona ende nenguva yakatora handizivi kuti wakatora rini. Kundiziva kuti ranga rane nguva yakareba sei ririko handizvizivi. Chendakazongoona bedzi kuti iri bhurugwa iri nderangu. Saka imi semunhu apinda mudare rubatsiro rwamungatsvaka kudare rubatsiro rwakaita sei? Inini rubatsiro rwendiri kutoda rwakatokura nenyaya yekuti kana mumba chaimwe chaimwe bonde nemurume handisisina. Ndofunga ndatava negore nehafu ndakambozvitaura futi kwashe uko. Ndakataurira futi ndikati inini ndiyo nyaya yapo. Mumba mwangu inini bonde hamusisina kwakungogara. Takambotanga tichatombonetsana nemurume wangu asi akatosvika pakuzotozvigamuchira kuti ndo zviripo. Tikatozombotosvikawo pakutozvitaura. Anoramba ungu. Apa ndakutonototi tinenge tatova tese. Mazuva ekutanga zvakambotanga zvichimbonetsa kwendiri asi ndakutonga kuti zvinenge zvatova zvemunhu wese nekuti takutongorara kumuka kunze kwachena. Hapana uchatsvaga umwe kuti zvakadini apa kana kuti kudini. Tikanyatopepuka hope dzikapera usiku yakutongobhuye nyaya. Tapedza wabatwa nehope kwakutorara. Zvotoguma zvakadaro. Pasina nechido. Pasina kana nechido nemunhu. Hapana uchatombotarisa umwe munhu. Kwakutongogara mumba kunge ndakagara nehanzvadzi yangu kana kuti zvakadini kana kuti nditi chii. Saka inini ndakatozvibhirivha ndikaona kuti inini ndatova chikwambo chekumba kwaani. Kana kuti inini ndakutoraramire marume airi dai ndairara nemurume ndaiti ndakuraramire marume airi. Saka ndatova chikwambo chekumba kwaani. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tapfumani.